Attention, Billy Billy. Agadi military move what she got since Baba Joe. Bambukanaga waida baja expect chikuru zikwenzi taizi kijavira baro baba itaura apana itibu chimero taiti wesusu chizi abawoni mapo kuti usame kutauravo opirara pambodato yakananga Dubai aingodzi ati kunde isusu ingodzi tiriwai upenyu hwairwadza mukoma zvaingova zvekuhatira haya pasipoti chakabva chapindirwa nedenga kunzi unoona hazvirevi kuti unoziva kunzi wekuziva hazvirevi unogona amwe maziso itochi anongoona zvepanyama Sauro akazodira mabofu ndokona mwari aiwa madziva ava mazambuko zvaimbova penyu zvakuno taigara tiri wekungochema upenyu huchirema taingonzwa nawe nhasi vachapati kuti zvakanaka waita pacha expect taingonzwa nawe zvakanaka waita pacha taingonzwa nawe zanda segonzo tainzi tichapira paro taikava taura apana itibufu chimero taiti wesusu chinzi havawoni mwapas kuti usame kutauravo wokudira pambodato yakananga Dubai aingodzi ati kunde isusu zvitingodzi tiriwai upenyu hwairwadza mukoma zvaimbova zvekuhatira haya pasipoti chakabva chapindirwa nedenga kunzi unoona hazvirevi kuti unoziva kunzi wakuziva hazvirevi unogona amwe maziso itochi anongoona zvepanyama Zauro akazodira mabofu ndokona mwari